Ekazwai muri Zimbabwe maokaonekwe mama kaviga vazoona kuti muri kuwazisa. Tinokwasai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva sekuvimbisa kwatakaitaka kuti tichange tina Nasekuru Soko tichitaura navo pano kune vanenge vaine raki naiga vobva vangoudzwa kunzi chizukuru iwaniswa nezvikwambo iro nekuti patakataura nezvavo paya vanhu vazhinji makati kapwere kamwana saka dzaida sekuru nhasi hatisi kuita izvozvo tiri kana vechikomenta kuti sekuru zvinhu zvakashata here. aiwa kana sekuru vangoona handsome vangoti handsome zvapera isu tati panapa hapasini kutaura zvehandsome tiripo pakutaura kakuti uda kubatsirwa nei, uri kupi sekuru obva wakupandira matare mule Zimbabwe nyalibingelela ngiyathemba abaningi la ngazi ibizo lami nguChera Mhamba Zishumba. Namhlanje phela sithe sibuye noSekuru Soko sasibona ama-comments amaningi abantu besithi ngumfutwana umncane lo, abanye besithi mebhudinga imali. But mule Zimbabwe lingabona sesibuya sesithi sesibuya lo muntu eDrewmas media sebesikwazi ukuthi umuntu lo simnika abantu sathi hambani like lenceda nguSoko abayenzela izimanga yikho size sithatha asikhomba ukuthatha nje adjust umuntu nje. So mule Zimbabwe namhlanje yakwazi ukuthi bakhona umama wamankazana sithi Sekuru Soko sampatha nasi mule Zimbabwe lengixolele namhlanje into esilandile ukuthi lizothola uncedo. Ngiyakwazi ukuthi bakhona sake satitshela ukuthi sizathi ukuthi sibuye live. So namhla ku live into esiyenzayo ukuthi sidobhe umuntu oyi-1 ngakwazi ukuthi ulohlupho lwakho olutshisayo uyasitshela ukuthi hayi mina ngicela phela like uSekuru okukhulu ekencedise. Yikho namhla sikulandileyo. Tiri kukumbira zvakare kuti vanhu musungire imba dzenyu. Handiyo nguva yekuti fonera, mukafona imimi makukanganisa pasi rinorese kusangana naSekuru. Saka mumbohodha mafoni enyu, hatisi kuda macalls kunyanya panhamba dzangu, please no calls. Ukandifonera panguva yandikubva ndakubloka zvachose. Saka ngatitaurirane chokwadi ipapo. Plus Chera zuva ranhasi tiri kuintroduce inonzi Shumba dressing. Mule Zimbabwe namhlanje liyabona nje ukuthi sigqoke izifana so kwemsebenzini sithe namhlanje sike suke nje silisho ukuthi hayi phela sike sibhulinge mbijana. Yes. Zvakadaro hatidedi kukudyirai nguva, asi chandichakuudzai chatokumbirai ndechekuti toziva kuti vanhu vakawanda vari kuda kubatsirwa matambudziko avo. That's a fact. Asi zvichaitika zuva ranhasi ndezvekuti 5 ndikadaiwo munozoti ndaku saka todai 5 handiti ka 1 2 3 4 5 vanhu ndo vachaitirwa matare avo pano. Woudzwa kunzi zvakamira zvakadai mahara. Kune vanenge vachizoda kuenda kuna Sekuru aiwaka munenge makuita sei makubvisa mari. Ndo chekutanga. So mule Zimbabwe namhlanje sizakhetha abantu abahlanu kuphela ukuthi laba abahlanu ebabazathi ukhulu ebabone ukuthi kuyini okwenzakalayo. So ngiyathemba kulaba abantu abahlanu sizathi ukukhetha angikwazi ukuthi siyabhala amehlo kuphela sithi into wena lobani elizayenzela kuyini elizayenzelwa ukuthi uSekuru elincedise nje laba abanye lizasibamba selibonile phela ukuthi hayi nxa sibuya lo muntu ayisiko ukuthi umuntu uthi yancedisa kufanele ube ngugogo echwabhane kumbe nxa ngukhulu ufanele echwabhane noba nje ngiyakwazi ukuthi nje lincedise into ezinjalo. Atozathi vanhu vazhinji vajera kuona Nasekuru akapfeka mangundu vobva vati aiwa ava vaite izvozvo vane maitiro avo, vane kamuitiro kavo. Chimwezve chinhu ndechekuti nekuwanda kwamakaita mhuri yeZimbabwe toziva kuti mumwe nemumwe anenge aida kubatsirwa. Saka pamamessages paya anenge angotaura kuti ininiwo ndoda kubatsirwa wobva wangotiudza kuti ndinonzi nhingi ndiri muera chakati
kana wanhongwa iwewe tobva tati pari zvino taakukurukura nezvanhindi. Soko vari pano vachange vachititsvagira mamessages. Chera muri pano ndichakudzinga indosara nasekuru munenge muri ikoko futi kuchi mamessages. Mungondiudza kuti zvanzi nekuti ezvinezvi mamessages acho akawanda kuaverenga kwacho izvo nditotadza kana kuverenga. Ndiri kuona kuti apa pana weza akomenta pana Shailini pana asi Shailini hanzi musandisiye sekuru ndoda kuudzwawo matari saka wogadzira Shailini ndichataura naSoko kuti sakusiye includa pavanenge vachiita matare avo izvatsigirwa kana kuba mukuru nekuti Shai mudzimai wemufana wangu asi kuna anonzi Shingi hameno zvaari kufunga kuita namainini wangu asi ndoziva kuti achangodyirwa mari chete taurwa bhek. So mule Zimbabwe sakwenza atesisa tumbizo unkulu wehlale lapha bese sketcha mule Zimbabwe uyasithumela ibizo lakho nani lesibongo sakho thina sizakwenza mule Zimbabwe ukuthi abantu abangu-5 kuphela ibizo lesibongo kuphela ungazitshela ukuthi kuyinokuhluphayo ukhulume wezathi ehlangane layo likhulu. Tiri kubroadcasta live tiri pakati peHarare pari zvino tiri paZim Cafe padhuze neHoliday Inn. Holiday Inn iri apa then apa pane Total Sales Station pane Chicken Inn etc. Tiri paZim Cafe. PaZim Cafe patiri panapa ndo pari kuuya futi vakomana veCounseling Boys ndo pavanenge vachiita album launch yavo. Muzvizuva zviri zvitatu tichange tikuzivisai kuti vari kulauncha album musi 1 kuitira vari muHarare vanoda kuuya munge muchiuya muchitikuta tinenge tiripo. Vaive vanogara kuti Drewmas Media toda ma-t-shirts aiwa munouya ipapo tinenge tichitengesa futi nemutengo wakaderera. Mule Zimbabwe sikhona siseZim Cafe lapha i-Counseling Boys ikwenza phela isithi silonjela isonjela i-album yakhona. So ngalesi sikhathi singaqedi isikhathi ngoba ngiyakwazi ukuthi mina lo Shumba singaqa sezokhuluma vele siyaqeda iminyaka sikhuluma sithina. So sizacela ukukhuluma kutaura kwanza mnamato kwatiri kuita tiri kuitira kuti vamwe vaya vanakhamba vanononoka kufamba vange vachiita sei vachisvika. So muri Zimbabwe regedzai ndichikumbira chera my boy ndiri kukumbira muchisuduruka henyu veruzhinji vakuonai vanogara ende ndinofara kunzwa vachitaura kuti chera makanaka. Zvinoreva kuti my choice is not a mistake. Hallelujah. Musha waita haranga uyu. So mule Zimbabwe sizati ukhulu ekwehlale lapha sesikhetha ke abakhethiweyo bebuye bebona ukuthi bayancediswa. Mule Zimbabwe lingakhohlwa usibamba ukuthi mass media always Drewmas Media taking you to another level. Ibva waudza hama dzako kuti aiwaka munozere kuti kune Drewmas Media vangobaya subscribe but ndikufara kumaruzevha vakutiziva tikangosvika unoona vanhu veDrewmas vauya asi inonyanya kundirwadza ndichiti vanonyanya kuti chihera ari kupi pamwe tinofamba katisina chihera nokuti chihera must be everywhere. Saka tinongodzwa vakuti chihera vari kupi regera hatifambi nachihera nguva dzese. Saka chihera aiwa ndinotenda zvikuru mombosuduruka kule vapinde mudariro. Tise zvanzaka mukanyi aiwa Shumba kungodya nyama. Masango anomboita hawo matema. Aiwa isusu patinenge tidzova tozvati miti inenge yakazara takagaidwa. Hatidye nekuti chikuru kakuti munenge muchitichengeta.
Sekuru toda kuti musangane nemhuri yeZimbabwe. Ndofunga mukazoti kwidzei voice yenyu nekuti muno matiri mune mamachines akawanda ari kuita this and that. Sekuru tichitanga chirongwa tisingotanga nekuti bvo kuti mutange kusangana nevazukuru. Ndine mibvunzo ndinochida pane nyaya yemicheka inoshandiswa nevanhu vechivanhu. Ndinoda kuti mumbotanga henyu nekubata kuti mucheka wakati unoshandiswa navanhu vakadai, mucheka wakati mumbotsanangura vazhinji, because paprogramu yedu yapfuura vanhu vaiti naimi toda kunzwisisa nezvemicheka. Saka ndofunga mungatange henyu kutaura ipapo. Ndinotenda. Nhoroondo iripo ndotangira pakufamba nemicheka yatinodudzira kutsanangura kuti ndo inonzi cheno ramakwara. Cheno ramakwara ndo ratinotsanangura ndichiti ndiro mucheka unotanga pachivanhu chedu tichidudzira kutsanangura kuti nhasuno pachese chimwe vanhu chaungabudikidze kuti uitirwe kana kutsanangura kuti uzenge uchiita, mhepo inotanga kuturira pacheno ramakwara. Saka pakufamba kwenhano kana kwenhambwe dzematare, vanorevedza vari kunyika dzimu vanorevera kuti vakatanga kuturira pacheno ramakwara. Kana kuzvipfugamiso zviriko zvinoshandiswa ndo micheka yatinodudzira kuti micheka ichena, ndo inotsanangura dzinde kuti mhepo ine yachenurwa yatinda. Ndofunga mataura micheka mingana imwe chete yecheno ramakwara panotangira kubudikidza kutsanangura kwenhoroondo dzekuti mhepo yada kutura pana shumba mauya akamudare maera soko vakataiwa ndarevedza ndakati pane chiri pauri, pane chinorevedza, pane chinokuma kana kuti pane chinokambaira pamuri shumba, asi mucheka unotanga kugwaza ndo wanarevedza watinoti cheno ramakwara. Zvichibudikidza kurevedza kuti kunyika dzimu ndo watinotanga kuchingamidza, ndo chinosakura nzira yatakufamba yechinyakare. Tsanangura kuti nhasuno haungangofambe, haungangoture muchembere kana sekuru kana teteguru kana mhondoro kana svikiro kana iro gombwe, zvinotangira pacheno ramakwara, ndo pandinorevedza. Hanzi ndakatengeswa mucheka kuchechi uyezve ndakanzi ndine manjuzu. Asi ndakaudzwa kuti ukaita cheupombwe usabate mucheka iwoyo. Ichokwadi here sekuru? Zvinoitika here kumachechi? Zvinobudikidza kudaro, asi pakufamba kwenhambwe dzemucheka yemanjuzu, njuzu chimbori chii? Tichidudzira panjuzu, njuzu ishavi handiti yasiyana nemucheka yemazitateguru emhondoro kana masvikiro ingadai kunonge iri pakati pemutumbi, kutsanangura kuti nhasuno pachese chibudikidzo chingadai kunoitwa njuzu ishavi. Saka micheka yemashavi ine zvirehwa zvatingabudikidzire kutsanangura kuti handingati ndizvozvo kana kuti handizvo, asi ndichipiwa ndinoreverwa kunzi shavi rinotendera homwe kuti ite zvairi kuda, zvakanaka here kana zvakaipa, nekuti tine njuzu dzinorapa dzinobudikidza kuita mabasa tinoita isusu mamondoro dzakadai tiripo, asi pachibudikidzo chese tinoda mashavi akachena. Ndofunga takuda kuti tichipinda muchirongwa chedu tiona hanzi inini ndinonzi Tapiwa Zimuto, ndada kuti nditange iyeyuyo. Handisati ndaona kuti ati anoera chii. Soko mauwana mutupo wake? Tapiwa Zimuto wati unoera chii? Gara watitaurira mutupo wako tizive, titange newe. Ndofunga Tapiwa achigadzirira tina anonzi Wendi Chikukwa, hanzi ndinoera moyo. Ndionerewo matare angu sekuru. Ndinotenda. Ndiri pana moyo ndine chibudikidzo chandakatanga kutsanangura. Ndanosvika ndakapiwa nhoroondo dzemukati memadzinza kunokakata kuti pachese chaari kuita ndikuona zvinhu zvichipeperuka. Ari kuti akabata chino chopepereka, orobata chino chopepereka, orobata chino chopepereka, asi handina kuona imba ichimira kutsanangura kuti rese ranhasi randingabudikidze kutsanangura. Ndaona imba ine makakatano, ndaona misikidza zvivara zvitatu kutsanangura kuti kunyika dzimu kune mhepo dziri kukakatana naye asi dzisiri kuda chakanaka. Saka changabudikidze kuti aite muzukuru
ndanzwa madzudzo ega ega akapetana pandudzo yeropa rekwako, asi unoda kuti ubatsirwe nendudzo yakayera, kutsanangura kuti pachese chaungazosara woita uda kuti usangane nezvinhu zvakanaka, ubviswe jambwa nemunyama. Ndimitenda. Wendi unofunga wanzwa tsanangudzo dzako, une mubvunzo here? Hanzi chokwadi sekuru, matauro achokwadi. Kana paine zvakawanda zvaunozoda kunzwa, Wendi unotibata. Iwewe tiri kukupa nhamba mahara, hatibhadharise nekuti vanhu vatachuzwa panapa ndezvemahara zvanhasi nai. Regedzai nditsvage tapiwa azoti anoera chii? Muzarakuza chii ichocho? Ameno tina anonzi tapiwa, hanzi ndinonzi tapiwani senemu yake tapiwa muzarakuza. Tina anonzi tapiwa muzarakuza. Ndakuona mutupo wake, ameno kuti munokwanisa kumubatsira here tisina here mutupo wake? Anoerangara. Anoerangara tapiwa muzarakuza. Tiri pana tapiwa pane chibudikidzo chandakadai kureva handiti. Ndapiwa dare rakanangana nekusanganisika nemukati memadzinza, kuti iye pakufamba kwenhoroondo dzemukati memusha ndinoona achitungamidzwa, kutsanangura kuti pakutungamidzwa pane chiitiko chezvinhu zvisina kururama. Ndaona mukati memusha umwe mune nhoroondo dzekudayika kunosangana nemarinda, asi achinzi arohwe, asi achinzi mwanakomana anga achigachidzwa svimbo. Kufamba kwavo panhasi uno handina kuona zvinhu zvichitambanuka. Ndaona mhemberuro mukati meraramo yake, chese chaabata. Asi ndati ndibvunze, wakabvirei kuchipfugamiso? Nekuti ndaona tsoka dzako dzakapfugama dziri pamasowe, kutsanangura kuti wanga uchibatsirwa uri pai pachipfugama. Handiti saka nhasi uno pazvinhu zvese zvaungabudikidze kuita, ndareverwa ndikaona dziri nhambwe dzezvinhu zvisina kururama. Ndaona mweya weshesani uchiteerana neropa rekwako, unoda kuti ubviswe jambwa muziguru, zvinhu zvako zvitambanuke, nekuti ranhasi uno nderemadzudzu. Ndatendawo. Apindura here? Hanzi shuwa sekuru. Tinotenda mukanya nekuti sofa vese vamataura navo hapana ari kupokana nezvamataura. Hanzi ndeipi sekuru, ndibatsireiwo dare rangu, ndiri madyira pazhe, ndiPatrick. Anzani? Patrick Nyambo. Ndizvo here? Anenge hanzi perfect. Patrick Nyambo muyera samaita ari paruwapo. Hanzi ndibatsireiwo sekuru. Ndinotenda zvangu. Ndiri pana Patrick, ndine chibudikidzo kachandadai kunosvika ndiri mukati meimba andete. Tsanangura kuti ndiri mumba, ndanopiwa iye pari ana titikuru vanotaura pavari. Paari. Asi ane chinyakare chaasina kukwanisa kususikidza. Ndaona mukati memusha make mairidzwa ngoma. Tsanangura kuti nhasi uno ngoma dzakarira dzikarira kusvika vanhu vasvika pakuramwa, vakati takuita chinonzi chipfugamiso. Chipfugamiso ndechekuti hakusina anoda kususikidza chatinoti chinyakare. Munhu wese achada nezvechinyakare, asi ndanzwa chinyakare chiri pakati pendudzi rake. Ndanzi muzukuru, dzokera unotsvaga nzvimbo dzemukati memusha, zvinhu zvako zvikwanise kufamba zvakagara rakanaka. Ndaona tsaona kuchifamba, asi ndaona kusanganidzika nezvinhu zvakaipa. Pazvinhu zvese zvine zvazvanga zvichiratidza kumashure uko, ndaona dare rekubirwa foni, ndobva ndaona zvinhu zvichiputsika, asi handina kuona chivara chatinoti imba chichimira. Ndaona imba ichiputsika, kutsanangura kuti ndo mudzimai. Handiti ndo zvinhu zvandapiwa. NdiPatrick unai? Ndinotenda. Ko iye ari kuramba achindibatsirewo sekuru. Hatisi kuzwa kuti matare anga asiri kuteerera here dare rake. Tinokukurudzirai kuti kana paine zvinenge zvichitsanangurwa, garai makateerera kuti ndine here ndiri kubatsirwa kana kuti kwete. Uyezve apa tinenge tanyanya kubata varume. Regai Soko mune wechidzimai here ariko ko amungatiudze?
hanzi kuna Shelley Banda, Sharon Banda anoera Soko. Ndinotenda ndiri pana Sharon Banda